Ei, aici. Avasati vatanga kuya but yaita. And the green button rato opo futi zvizvi. Hey, even Vaku and the green button in Rapo. Good, I got green button. All right, no problem. Chita, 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 Fonia dzaika mhesva dzanga dzichiita but I have managed to kuti ndiswe palive nasisimeli. Zita rangu ndinonzi Prophetess Bolt Cutter. Ndauya kuti ndizotsanangura mabatiro andinoita kana mashandiro andinenge ndichiita. Vanenge vaine mubvunzo makasununguka. Iri sei sound yangu? Is my sound clear? How is my sound? How is my sound? Muri kunyatsondinzwa zvakanaka here? How is my sound? Ndini Prophetess Bolt Cutter. How is my sound? Muri kunyatsondinzwa zvakanaka here? Can you invite someone? Chingwa invite someone angari pa Facebook Live. Invite someone. Invite someone. Muri kunyatsondinzwa zvakanaka here? Just comment. Chingo commenta kuti sound iri sei. Dau tungo commenta sound iri sei. Shalom mama Prophetess. Hello Prophetess. Sound iri sei, muri kundinzwa zvakanaka here? Muri kundinzwa zvakanaka here? Sisimeli avapo, saka ndichange ndakutongoita inini nekuti network yacho yanga ichinetsa. Muri kundinzwa zvakanaka here? How is my sound? Muri kundinzwa zvakanaka here? Ndoda kuti mungondikomenterawo sound yangu kuti iri sei. Sound good, sound perfect. Okay. Okay, okay, okay. God bless you, God bless you. Yeshua devil is a liar, nai. Wakai panga shida kuti bobo jani spana simbi no jika dzimwe simbi. Sa kwa nise kuya live. But jisi nei jedu, no matter my delays, ese aita, nditika. Njisi ro screen mirror nifunyamu, ulai tiripo. No matter my delays, ese aitika, nditika. But tazongo kwa nisa kuti tipinda, nditi. Tiripa no pa sisi melis diaries, nditika. Ndauya nenhauya ndinayo besides me anditika mogona kuzoshamisika kuti akagara parutivi pangu ndiani inini ndinonzi Prophetess Bolt Cutter Bobo Jani Spana simbi inodya dzimwe simbi ndiro zita rangu. My name is not an entertainment name anditika but izita rebasa zvichingoreva izvo kuti no matter the situation yaunenge uchisangana nayo no matter problem ya unyengo uchisangana nayo ndofunga unoziva meaning kana kuti definition yechinonzi Bolt Cutter panoshika chinhu chinonzi Bolt Cutter anditika panoshika chinonzi Bolt Cutter no matter the security inenge iri pa place anditi no matter the security iri pa place no matter i bank kana paine security iri papo vanhu vakatora mapinjisi vakaedza kuvhura ipapo hapakwanisi kuvhurika vanhu vakatora tukumasipana tudiki hapakwanise kuvhurika but ukazonzwa pakunzi endei munotora Bolt Cutter kana kuti endei munotora Bobo Jani Spana it means nati riri ipapo raramba tumapinjisi raramba tumaspana number 1 but rakutoda Bolt Cutter. Zvichida wakanditeerera uri kwauri ikoko situation yako wakwira makomo nguva yakareba watenderera nzvimbo dzakasiyana siyana but pasina chiri kuita kana iri mitsanyo tikatokubvunza ndikakubvunza Daniel fasting unondiudza ndikakubvunza Esther fasting unondiudza hapana gomo rausina kuenda handiti hapana mutsanyo wausina kuita hapana prayer yausina kurova kana ari ma midnight hour wakakwira handitika ndopa nenge pakuda inonzi Bobo Jani Spana Bolt Cutter handiti saka Bolt Cutter riripo chete pakupaza handiti ma situations anonzi ari asikugonekwa nenyika kana kuti anonzi aya ndatenderera kwa ndaneta bhaki zvinhu zviri kuramba ndopa nozo yapo pindira inonzi Bolt Cutter ipapo anditika besides me wandakagara naye is Apostle Dunamis my husband anditi andishandi ndiri ndega ndine murume wangu anditika I am married ndofunga uri kungoona ring room anditika kuti takato Bolt Cutter wokuti tigone kuroorwa anditi besides me is my husband Apostle Dunamis anditi
Dunamis zvichingorevo zvakare kuti simba risati ramboonekwa. Simba risati ramboonekwa. Saka vane ma questions you are free to ask anditika ndichange ndichikupindurai. Ndofunga panapa kana wakatarisa. Ndauya nehari yandinayo anditika. Ndauya nehari yandakabata. Ende pahari yandinayo ukatarisa umu. Ukatarisa mukati mehari anditi asinoda kuti mvura irasike. Ukatarisa ndipo jagi. Ndipo jagi. Ukatarisa muhari yandakabata handiti kana ndoda kungoslanta so handiti mune machira arimo nemvura iri mukati mehari yandakabata handiti ka ndofunga uri kuona machira ari ayai ndisa explain zvese zvatinoita machira ari mukati mehari akasungwa ai handiti mune machira akasungwa ukawotarisa akatonyorwa nemapen nezvinhu zvakaiswa mukati imomo handiti ka aya machira rapa nehari. Ndine red oil yandauya nayo zvakare iri panapa handitika. Ndichatsanangura zvese kuti unyatsonzwisisa mashandiro atinoita handiti. I wanted sismeli vange varipo vachibvunzawo mubvunzo handitika kuti zvinyatsonzwisisika zvatiri kuita. Panapa ndine mugoti zvakare handiti. Ndauya nemugoti wandauya nawo panapa handiti. Ndauya zvakare nezihari zihombe iri randakabata panapa. Kana ukaona bolt cutter, kana ukaona dunamis, ibva waziva kuti ndove hari vaye, handiti ibva waziva kuti ndove hari vauya vehari. Rikandise pasi, hari yandauya nayo yanditika, nemugoti, ne red oil, nekahari kadiki, kane machira akasungwa mukati, kandauya napo panapa, handiti. Ndofunga ndataura ndikatsanangura kuti zita rangu ndinonzi prophetess bolt cutter. Ndatsanangura nikati zita rangu ndinonzi prophetess bolt cutter nasi tiri pano pa Sismeus Diaries kuti tiuye kuzotsanangura mashandire atinoita ndofunga vazhinji maingotiona pa Zim social media kana muchitiona pane mamwe ma platforms atinenge tiri. Hello Sismeli. Hello prophetess, maswera seiko? Ndaswera hangu pachipamwe Sismeli. Saka ndosaka ndaisa phone panapa nditika itori pa loud mochindibvunza mubvunzo ndichipindura. Magona, right. Prophetess, tiudzei kuti vanonzi prophetess bolt cutter ndiani chaipo chaipo. Alright. Sisimeli, vanonzi prophetess bolt cutter ava ndivo vanhu vamakatarisa panapa nditi. Prophetess bolt cutter chinongomirira bolt cutter zvinongoreva kuti bobo jani spana simbi inodya dzimwe simbi ndo zvinoreva kuti bolt cutter harisiriro zita rangu rekuberekwa. Zita rangu rekuberekwa randakapiwa naamai vangu vangitakura mudumbu 9 months rinonzi Precious Dlakama rekwandakarorwa my husband ari paside pangu uyu handiti rinonzi mai muchena rinonzi mai muchena but zita rangu rebasa rinonzi prophetess bolt cutter bobo jani spana inodya dzimwe simbi zvichingomirira kuti vanhu vaye vanenge vaine masituations atora nguva yakareba asingapere ndopanenge pakudiwa bobo jani spana because it's not every spana that unlocks every nut smelly but pane pamwe pamodiwa tuma spana tikudika nditi but pozoita kuti maspana yaye atadza kugujunyurika ndopamwezonzi chende munotitorera chi munotitorera bolt cutter saka inini ndosaka ndichinzi bolt cutter. Sisimeli, chakaita kuti ndichoose zita rekuti bolt cutter. Ndofunga mukandiona kamhumu kangu ndiri kamukadzi kakapfupika. But kana tasvika pazvinhu zvemweya ndiri mukadzi ane nharo. Ndiri mukadzi ane nharo zviya zvekuti ndikasvika panzvimbo. Kana munhu akauya nesituation. Kana paine masituations anonzi nevanhu haagoneke. Kana kuti anonzi aya ndeye varume chete. Kana kuti ndeye makadzi vakadzi majayendi ayaya. Ipapo inini ndinonzwa zviri mandiri kuti simba riri pandiri ndere bolt cutter. Ndosaka ndakaita zvekuti ndakaita like kurotswa zita iroro.
ndichinzi zita rako shangisa zita rekunzi Bolt Cutter nekuti pane masituations achauya anenge ari tough anotoda inonzi Bolt Cutter anointing zvekuti pakauya chimapinjisi twidiki atikwanise kugujunura but panotoda inonzi Bolt Cutter anointing saka ndinotonyatsozvinzwa pandinenge ndichinzi Bolt Cutter paipaya kana munhu auya kuzobatsirwa ndinobva ndanyatsonzwa zviri mandiri kuti aiwaka Bobo Janispana ya pabasa kunyatsogujunura zvinhu zviri kuita sei zvazvo zvinhu zviri kurema ehe Dunamis. Regeva zvitsananguri revega. Sismeli makadi. Tinofara isu nevatereri. Inini ndonzi Apostle Dunamis anditika. Ndonzi Apostle Dunamis. Iriri izita rebasa anditi. But zita rangu rokuberekwa randakapiwa na baba na mai ndonzi tafadzwa muchena anditika. Bari chakaita kuti ndizoshandisa zita rokuti Dunamis. Hazvina kutanga iko zvino zvinhu zvaane makore kubva ndofunga 2015 because ndaiva munhu aifarira kudemonstrata zvinhu zvesimba kana kuti kuratidzwa kwesimba ndiri munhu asingatendi muzvinhu zvidiki ndinotenda kuti Mwari ane zvaanogona zvisati zvakamboonekwa saka ndopakauya revelation yekuti Dunamis zvinongoreva simba risati rakamboonekwa saka ndopa ndakatanga kushandisa kuti Dunamis saka kubva ndichishandisa zita iroro ndinonzwa kuti ndiri kuburitsa zviri mandiri ende zvatakatakura zvinobva zvabuda nokuda kwekuti ndinonzwa kuti ndine zita rebasa noti zita randakadenzwa nana amai nababa iri ndere kubasa isusu tiri mafounder echurch tiri muHarare muZimbabwe tiri mafounder echurch inonzi Resurrected Life ndisu mafounder baba namai kana kuti prophet apostle Dunamis na prophetess Bolt Cutter ndisu mafounder echurch tinoonekwa muHarare muZimbabwe no izvo zvitiri ku Zimbabwe ku Harare titori ku titori mu CBD chaimo mu town ndo matinogara mu town ndikukunzwa itogara mu town chaimo mu Harare mu town Sisimeli inini ndofunga ndambotaura kuti ndiri mukadzi akapfupika nditika but kana ndichinge ndasvika pabasa iri handina kwandinoti ndinospecializa ndakamira kwakati nekuti kuvanhu vandabatsira vese so far handiti hadzina area isati tabvorongodza but ndofunga ndichangoti tsanangurei zvimwe zvezvinhu zvatinobatsira ndofunga sisimeli chandinacho panapa ihari handiti ndauya nehari chimwe chinhu chekutanga chatinobatsira kana chandinobatsira inhau dzemumamarriage pane vanhu vaye vaneta nekutenderera but vachishungurudzwa mukati memamarriages nechipfambi zvekuti baba vanzwa namarweyi kune masituations ekuti unenge uri mumarriage sismeli wabva kwawabva nemurume wako mashanda zvakanaka murume asina chainacho we usina chawinacho but mashanda zvakanaka zvinhu zvafamba zvakanaka handitika but masvika palevel yekuti vanhu masimukira murume ndopa akuchitanga kubuda handiti akunotsvaga magirlfriends akunotengera mapajero magirlfriends akunotenga madiscovery maland rover kumagirlfriends handiti
baba vachachorari mumba waakurara uchichema zvinhazvichakufambiri zvakanaka waakutorejectwa ukatozvitarisawo paface ukaenda pamira ugotarisa kuti inga ndinotoisawo face powder wani ndinoiswawo wivhi inga ganda rangu rakachena ndotogezwawo nemabhabho bath wani but zvisinei neizvozvo baba vari kubuda kuenda kunohura despite my efforts ese auri kuedza iwewe paphysical pako semunhu wemudzimai anditi but murume ari kubuda achienda kuhura ipapo ndopandinozoita nharo napo anditika ndofunga ndine hari yandakabata pano ine mazita evanhu vatakatosungwa inini sisimeri ndinosunga kutosunga nhengo yababa chaiyo alajiyo zvekutoti alaji havashandi kutosunga chaiko munhu kana achinge auya ndataura kachinowa bvunza henyu isusu hatishandisi bhodhoro sismeli isusu tinoshandisa hari isusu kunoku tinoshandisa hari tinoisa muhari mire ndikutsanangurire matiro atinoita kana uchinge wauya kwatiri isusu unouya nepicture remurume wako anetsa nechihuroi wauya nepicture remurume wako anetsa nechihuroi kana atori negirlfriend marwei ari kukunetsa ari kukutambudza waunoziva unouya nepicture rake saka kana wauya nepicture remurume wako ticharipisa roita dota taripisa raita dota handitika ticharitora neredi oili yedu yatinayo panapa ichi tatora neredi oili yatinayo panapa ichi tichaisa mujira ratinoshandisa handiti taisa mukati mejiro manditika jira rinenge rakatonyorwa mazita handitika rakanyorwa mazita jira here tobva taisa mukati mejira tobva tasunga tapedza kusunga tichaisa muhari inenge ine mvura sehari yandakabata ine mazita evamwe vanhu vavatori munomo handitika ndaisa jira rakasungwa imomo iwewe ndichakuudza semukadzi zvaunosvika uchiita kana wasvika kumba kwako nepensi rako nepensi remurume ndinobva ndakupa instruction handiti pauchauya ipapo tinokubrekera imwe hari isiri ine yandakabata handitika kana uchida kuuya nayo wega unokwanisa kutouya neyako because ukazoona yedu unoti vamwe hamene zvavanga vaisa you are free kutouya nehari yako wauya nehari yako tichatanga takuitira inonzi alter breaking chatiri kuita paalter breaking tiri kuparadza kana kubreka relationship ina babava negirlfriend iyi handitika tabreka relationship ina babava negirlfriend iyi handitika tobva tachisunga manje kuti alaji zvaakubuda kunzoko ngaangoziva kuti kuna amai chete kumba handitika tasunga taisa muhari tobva takudza zvekuti papisi reclaypot iroro ratinenge tabreka chatora kapisi keclaypot tokuudza zvaunosvika uchiita hatitomboni pensi rako kuno kune pensi rake unonoita wega wasvika kumba nepisi reclaypot yawauya nayo wega claypot yacho tokuti chienda neclaypot iyoyo neredi oili yedu yatinokupa isusu tokuudza kuti pensi rako pensi rababa chisvika wobva wadai wobva wadai wobva wadai tokupa instruction yekuita izvozvo tobva takuudza izvozvo tinokupa zvakare mugoti unouya nemugoti wako waunobikisa wega kumba kwako hatikupe mugoti kune vari kure kana uri loka unotouya nemugoti wako tokugadzirira mugoti but vanhu vari kure kuna naUK Canada Australia tinotongomudza over the phone kuti tora mugoti wako ita so nemugoti iwoyo chibika nemugoti iwoyo pauri kubika nemugoti iwoyo uchitaura zvauri kutaura kuti kushandura kwandiri kuita sadza ndiri kushandura pfungwa dzako zvandichatsaura zvese uchazviteerera zvandichatsaura uchitaura uchita sei uchibika nemugoti wako wakabika mugoti wakabata mugoti wako ndozvimwe zvezvinhu zvatinoita hatiperere ipapo chete pakusunga varume handitika hatiperere pakusunga varume tine mamwe mafamilies ekuti vanenge vanetswa vanoita maproblems ekuti vakapinda mumba vanenge vachibuda mukatarisa mufamily sismeli munopedzisira maita that issue yekuti vanhu vanenge vachingomitiswa kubva kuna sisi munyinyina ari kuteera ari kuteera vanhu vese vakumitiswa but isusu tinotoprofita kana wauya kwatiri hatitange nekungoti taakukusungira tiri vanhu vanotoprofita tese ende ma-1-on-1 edu munhu akauya tinotokuchinjana ava vachiprofita vachiprofita tapedza kukuprofita tochikuudza situation yako iyi iri kuda kuti tibreake alter iri kuda kuti tiite so izvo zvinenge zvaprivate between inini newe manje kuti kuda kuitirwe chii ehe zvaprivate aiwa inini prophetess murume wangu anetsa dai mambondisungirawo dai mandiitiro chakati
tobva tachiita sei tachikuitira ndakiti nemamwe ma situations evanhu vekuti vanomitiswa family yese handitika mukatarisa it's a chain kubva kunyewe kutanga kusvika panyewe kupedzesera munhu wese anenge achingomitiswa handitika kana wauya kwatiri tinokubrekera zvakare altar yekubreka that spirit yeanti-marriage iri kuataka mufamily vamwe vanenge vachitoshandiswa nemaspiritual husband vakarara munhu anotorota achiita sex amuka makuseni akutozoona atota kuzasi handiti kunge munhu arara nemurume but muphysical realm haana munhu arara naye mumwe munhu anotorota achiyamwisa mwana akumuka makuseni mazamu akutochururuka mukaka but haana mwana wari kuyamwisa haasati atombozvara handiti saka ndo mamwe masituations atinodhila nawo kune zvakare mweya yengozi vane mafamilies ari kunetswa nemweya yengozi vakatenderera dzinza riri kupera vari kuatakwa nemweya yengozi kuchingoitika chakati kuchiitika chakati handitika isu tinokutaurira kuti iwe mimi hamungapedzwe dzinza rese nemweya wengozi hausiriwo wakaponda munhu sisimeli saka mweya wengozi unogoramba uchikuataka sei usiriwo wakaponda munhu handiti hausiriwo wakaponda munhu saka zvausina kuponda munhu iwewe kana wauya kwatiri ndopa tinozotora manje handitya taakubreka that altar yengozi mukati mefamily kuti ngozi icharambe ichiataka vanhu pai mukati mefamily handitika tokuitira inonzi altar breaking pane vamwe vane varume vakaenda tinobatsira vane varume vakaenda ende tatobatsira vanhu vakawanda zvekuti mumwe tinomubatsira asipo ari kunze kwenyika ari kuengland murume aine goro aenda murume aine 2 years aenda tinongokutaura titumire zvinhu zvako pawhatsapp watitumira zvinhu zvako nemazita nemasenemu chokubrekera altar kunoku ende isusu we are very transparent handiti patinobrekera munhu altar kana ari kunze kwenyika tinotomurekodhera video clip yeprocess yealtar breaking yake muri kunzwa sisimeli hatingoudze hatingoudze munhu nemuromo kuti takubrekera altar zvaita but patinotoita process yako watumira zvinhu zvako tinokubrekera altar torekodha video clip tokutumira the moment yaunoreceive video clip yako mapictures taakudhilita mufoni medu video clip taakudhilita mufoni medu chatinoitira izvi tinokoshesa privacy yevanhu nekuti vanhu vatinodhila navo vamwe mahigh profile people mumwe munhu anenge asingade kuzikana kuti akauya kwatiri kuti murume adzoke mumwe munhu anenge asingade kuzikana kuti akauya kwatiri kuti azoita zvinhu zvakati handitika saka for privacy sake kana tichinge tapedza vari kunze kwenyika kuvaitira maalter breaking tarekodha video clip tinodhilita video clip mufoni tinodhilita mapictures mufoni kana taakuzotaura taakuzoramba hedu tichitaura handitika but zvinhu taita sei tadhilita mufoni ndomaitira tinoita iyayo Alright. Saka nai prophetess, ta imimi munoshandisa hari. Pa hari apa munenge mune mafuta, munozoda picture yemunhu kana bhurugwa romunhu. Izvi zvinenge zvichiri chiprofita here izvi kana kuti imimi nei munoshandisa zvose chivanhu nechiprofita? Ndichati pindurei handitika. Apostle wobva vapindurawo futi papo doti tinyatso pajekesa zvakanaka because vamwe vanenge panenge paine controversy yekuti nai prophetess tikona mutori newivhi makatoiswa lipstick mukatotrimatsiye ende mba menyu mukuratidza certificate riri kumadziro riri munhu akatodzidza munoita zvechivanhu here munoita zvechipostori here munoita zveuprofetess here sisimeli inini ndiri prophetess handisi n'anga handisi madzimai but ndine revelation kana kuti tine revelation yatakaona yatakaratidzwa nyamweya mucheni but zvinhu izvi tichidzokera mukati memagwaro mukati mebhaibheri rinoti vanhu ndora vanotenda handitika mukaverenga kuna 2 Kings chapter 5 handiti kune nhau yemuprofita ainzi Elisha but paine muprofita ainzi Elisha Naman akaenda kune muprofita but Naman asvika kune muprofita Elisha chaaitarisira ndechekuti muprofita ngaabude mukati memba anditurike ruoko but pane something chakaitwa namuprofita Elisha chekuti muprofita Elisha akatumira shoko akati aiwa kanamani maperembudzi awauya nawo enda mukati merwizi unozvinyika mukati merwizi muri kupabata sisimeri audzwa nemuprofita kuna 2 Kings chapter 5 bhaibheri rinotaura kuti hanzi Namani akagumbuka hanzi he went away with rage akati sei munhu wamwari ari kunditaurira kuti ngandienge ndinoshamba mukati menzizi ari kufunga kuti kwandabva kwanga kusina nzizi kwanga kusina mvura here
But secret yakanga isina kuzikanwa naNaman ndeyekuti munhu waMwari akanga aona kuti maperembudzi akanga ari pana Naman. It was a generational case. And the maperembudzi aya akanga aataka 7 generations. Kubva pa first generation kusvika pa 7th generation inova ndiyo yanga iri yaNaman. Saka ndosaka muchiona sisimeli Naman haana kuwana deliverance until the 7th deep. Pakazozvinyika kechi 7 ndopakapera maperembudzi because each deep yai representa each generation. Sema situations andataura kuti kubva kuna tete kuita vana vakidzoka pamba vanotera vacho vana vakidzoka pamba the next generation yoita a chain anditika. Hanzi Naman agumbuka anoudzwa nemamage 7 anga ina kuti nai mambo madii mambo tedzera zvataurwa nemunhu waMwari maona kuti hazviite here zvaataura. Naman ndopaakazoenda mukati merwizi akabva anoshamba 7 times maperembudzi akabva apera. Ndichipindura mubvunzo wenyu, but tine problem yekuti vanhu vakauya kuvanhu vaMwari chavanoexpecta ndechekuti ngavanditurike ruoko, but musame Bible ravari kuti vari kutenda racho handitika. Hanisati ndamboona pakanzi Bhaibheri rakakwaturwa Old Testament kwasara New Testament, aya machapters musaverengi. But the same Bible yauri kutenda iri kutaura kuti munhu Naman akatoudzwa kunzi enda unoshamba mukati memvura anditi. But ukauya kwandiri izvezvi sisimeri ndikati endei munoshamba mukati memvura izvezvi muchataura kuti profetes vanoshangisa marine spirit. But zvakaitika mukati meBible. Mukatarisa zvakare panguva yaJesu. Jesu akati akuda kunovhura bofu maziso akatora dhaga pasi akabva asvipira mate. Akabva akanya dhaga nemate akabva aisa pamaziso ebofu zvikandichenda unogeza. But ukauya kwandiri izvezvi ndikatora ivhu pamba pangu kana kuti rawabva naro kumba kwako wasvika ndorisvipira mate, the same thing zvakaitwa naJesu. Uchati profetesi musatanisti vanotsvinya shuwa nda kuti nini kutita deliverance nemate nini vakambozoona kuti. But it's the same thing zvatiri kungoshandisa zviri mukati memagwaro. Ndofunga ndakupindura yanditi. Sisimeli isusu kana mauya kwatiri ndofunga mambobvunza kuti maitira munoita nitonganika chivanhu mukatai. Isusu kana mauya kwatiri hatinei nekuti murume kana atori murume auyawo achitaura kuti medium vanetsa kumboko nyenyaya yechihure ndisungireyo tinotosunga zvakare. Atitomborambi, atinene kuti murume kana kuti mukadzi, tinobatsira munhu wese, atina kungodanirwa vakadzi chete because my problems anowanika kuvarume, my problems anowanika kuvakadzi. Saka atingokita kungobatsira madzimai but varume navo vari kuvachishungurudzwawo aditi. Saka tinobatsira munhu wese despite kuti murume kana kuti mukadzi. All right, hande ipanya varoya varoi. Varoi murumbata sei, ipanya tatsana. Ipapo ndakuti apostoli vapindure vachiverenga vhesi ravachaverengesa obva vakupindurai. Apostoli vapindure panyaya dzevarume. Sisimeli, regai ndite kunge ndinobva kumashure. But kudzoka kumashure ndoda kungoburitsa pachena chinhu hani chatoda kungoti vanhu vazive ende vanhu vanzwisise. Nekuti muchibvunza mubvunzo muri kubvunzira nevamwe wanditika. Pane nyaya yamabvunza yehara handiti ende vanhu vanonetseka nokuda kwehari ndingodzoka mbijana handitika. Pane nyaya iri kubhuku yaJeremiah chapter 19 handiti ndoda kuti mungoverengerwa because hamuziri mimega ende havaziriwo vega bedzi vanhu vari kubvunza handiti vanhu vazhinji vari kunetseka vachiti vanhu vaMwari vapa vanoshandisa hari hei satanism hei un'anga handitika hei mishonga handitika. But tine chinhu chatakanzwisisa nokuona hari hatina kuitanga nhasi ende yane nguva handitika. But ndoda kuti muone mama vachiverenga handitika ndipatsanangure mbijana handiti chapter 19 verse 10 ndokumbira kuti mungoita mumwe munhu waMwari ndokumbira kuti mungoita mumwe murefu. Jeremiah 19 verse 10 handiti ne11 ipapo uputse chirongo vaya vanoenda newe vakatarisa
ugoti kwavari chirongo ihari ukutse chirongo vaya vanenda newe vakatarisa ugoti kwavari zvanzi na Jehovha Mwari wamasimba ose ndichaputsa rudzi urwi neguta rino sokuputsika kwechirongo chemuumbi we gonyi kugadzirwazve. Ya sisimeli mazvinzwa zviri kunzi kudzwa namwari handitika kunzi uputse chirongo handitika apa ari kuputsira rudzi rukunzi rwatadza rwanamata bhari rudzi ndorukunzi rwatadza saka zviri kunzi uchiputsa chirongo tiri kuputsa rudzi iroro nokuruparadza handitika saka isusu patiri kushandisa hari hatina kungofuma tatora hari ende dambudziko rine vanhu verudzi rwekwedu nderokuti vakaona hari chinotanga kufungwa mumpfungwa kuti ing'anga handitika ende zvashaisa vanhu kuti vawane deliverance zvashaisa kuti vanhu vasunungurwa handiti nokuda kwokuti patinoona hari chinongouya mupfungwa dzedu mishonga handitika Jeremiah haazi ng'anga anotonzi namwari pavhesi 1 anonzi enda kuimba yemuumbi wehari unopiwa saka aituma kunopiwa hari kunopiwa chirongo mubhaibheri handiti but zvinoita vanhu vanoramba kana kuti vanotaura kuti semuchanisa matadza ngoturika munhu ruoko here matadza maprofets handiti tinotenda mukuona zvinhu tinotenda muchiprofita zvaitwa nezuro Abraham anonzi enda unouraya mwana but asvika anosvika apo onzi cheuka kumashure kwako kwane gwai but dai anga asinganzwi mwari aiuraya mwana saka isusu tichitenda tinotenda kuti mwari anotaura zvinhu zvakasiyana kune vanhu avatiturikai ruoko but kwatiri tinotenda kudeliverance yekuti tikaisa zita remunhu muhari tichibreka mweya yezvikwambo yekumusha kunyange isina kuuya muno varoi vari kumusha kumuzarabani handitika vari kuteera munhu ari kusouth africa agoita rombe vasina kuuya kusouth africa havatozivi kubhodha havana kana passport but chinovagonesa kuti vauraye munhu zvinhu zviri kuitwa munyika yemweya saka isusu mashandiro atinoita tichibata varoi kana kuti tichibvisa munhu kuti asaroyewe tinongoshandisa hari uri kwauri ikoko chatinoda ifoto rako nemutupo wako as long tawana foto nemutupo wako kana kuti hauna mutupo but tawana foto rako unowana deliverance nokuda kwefoto rako handiti ndosaka vanhu vachizodzoka kuti hei vanoshandisa marine spirit hei vanoshandisa handiti but hazvirevi kuti tiri ng'anga kana ari munhu anoverenga bhaibheri anoziva bhaibheri anoziva kuti Jeremiah akashandisa hari aitonzi namwari enda unoputsa hari saka tikaona munhu anokriticisa ari munhu wamwari achiti hei munozoshandisira hari muri ng'anga munoziva here kuti japreza aenda kure nokuda kwedemherembira handiti ramuitisa maconnection nemakolabo nana Davido nokuda kwedemherembira but mumwe munhu akaona demherembira anoona chivanhu akaona demherembira anoona sekuru vari kumusha handiti ndo chinhu chakabata vanhu vatema kuti pawaona hari yakaumbwa nedhaga yekuti tinogona kubika muriwo tikadya munhu anoona chivanhu handiti kamataura nawo yeoyu oyu iri mubhaibheri but chinhu ndecheoyiwu yedu kuti sei muchishandisa yered yazoita sei jesu anotuma madhisaipuro ake kuti endai munoporesa vanorwara vachidzoka madhisaipuro anotaura kuti tava handiti hapana kutaurwa kala yemafuta hapana kutaurwa kala yemafuta handitika saka vanhu ngavasaone red oil ototi satanism vashandisire red because hapana kunyorwa kala but chaita kuti vanhu vaparare shoko ramwari rinoti vanhu vangu vaparare tikaona hari takuona chivanhu tikaona oil takuona masatanist but munomboziva here kuti munhu ari kusungwa ari kusouth africa ari kushaya basa ari kusouth africa ari kurohwa nemagetsi achifa ari kusouth africa handitika chiri kumuuraya chii ndimbuya kana sekuru vari kumuzara munhu angotaura kuti hadzoka ari mupenyu asina kuendako pari kushanda zvinhu zvemweya saka isusu tinotenda kuti tikabata hari tikataura zita rako kana kuina aichera gomba kana kuti anga achera gomba nezita rako kana kuti anga ataura kuti unofa uri rombe tichiputsa hari tiri kudhiriva munhu munyika yomweya handiti saka ndo chinhu chatinonzwisisa isusu muroi isusu kwatiri tinoshandisa hari whether taonana newe kana kuti hatina ende patinobatsira vanhu kazhinji hatitange tikuita outer breaking tinoprofita munhu whether pafoni tinotanga tatokuprofita tigokuudza zvese nofunga vanhu
Kana achigona kukomenda, nito komenda wachitaura, tino profita munu. We dhau ya munu magara pa sofa, tino profita munu. Anditika, toku uza zuri, kuitika kumusha kwenye, toku uza zese. Andit, tozo taura, tozo ita zwe deliverance. Saka chinu cha, tino tenda, ndecho kutikana muroya, achigona kuroya munu, haruku South Africa. Kune simbara mwari rino deliver munu, haruku South Africa, tina kuonana. Anditika, saka isusu, kuwaroi, nema ya yezu, kwambo. Ndufunga tine imwe family atakabatsira kuna na chivuku. Anditi takango shikapo. Taenda kuenda tanita za taenda pamusha pava. Anditi atidenza. Tichingo vapo. Nyuchi zaka sara zikapinda muhozi. But hozi yoyo atina kuibata. Atina kuita say. Isu takashika tikaita za taenda pamusha. But nyuchi zaka siko pinda muhozi. Chinopinza nyuchi muhozi pa viwachi. Pa gadziru wachi. Anditi. Zinurewa kuti pani zinu zinenge ziripo. But tichigara tisinga zeoti zimba za tiku gara. Zaka tewa zine mishonga. Anditi ka. Saka chinu cha tino tenda isusu ndeche kuti simbara mngari ati limit ari limit kwe ndosa chitenda kuti mama waka shika wano tindiri boat kata ende mkati wana patino mira kunyangwe tichipari zava wano tiziwa wano tiziwa tino teo profita kubabuseni ende tigo chinjana anditika saka chinu chiripo ndeche kuti tichitenda tino tenda kuti kana shokora marana jere mayo waka shandisa hari isusu tino shandisa hari wenda nyika yati mataura na wye zvipfeko anditiko ukuzo shandisa zvipfeko zvevanhu adziza uzu wa unganga yere anditika munombo zere kuti mushoko zvainzi ukasvika pamba pe muaposto ukasvika asipo waipiwa maeproni emunhu wamwari kunzi murwere apore usina kumuona mukadzi wacho aikupa maeproni kuti aendai negemenzi rababa iri munoturika pamurwere murwere achipora anditika ende kazhinji pari kunzi munhu ari kusungwa kana kuti mukadzi ari kunetsa chizhinji chinhu chizhinji chamunofanira kuziva hazvirevi kuti murume akashereketa ari kuzvida nemwoyo wese kune maspirits anosunda munhu kuti ahure ende maspirits yawo anenge achida kudestroya munhu kuti adzoke kumusha asina chainacho anditika saka hauzi kuti munhu ari kuenjoya kuda chihure kana kuti varume vakabhigana kuti aiwa nema girlfriends mangani hazvizi normal ende iye ari kutozvinzwa kuti hazvizirizvo mweya uda kudzosa munhu kumusha asina chainacho kana anga abata mari nhotitoro kuti angaita dhiuri nemari but dhiuri rakatsakatika akabva aita girlfriend anga kusadzoka kumba mari yese yapera akusachengeta vana saka mweya tsvina munhu ari kutoda help kwete kuti munhu agutsikane nemukadzi wani kana kuti chi inyaya dzekutaura but mweyo tsvina unenge uchida kudestroya munhu ndosaka pamunozoona kuti mumwe munhu anozouya akurwara mumwe munhu anozouya asina chainacho mumwe munhu anozotoya atopepo vamwe ari kuponderwa kumba kwemagirlfriends saka kwatinobva kune mweya iriko inotsvaga vanhu kuti yovauraya sei anditika saka isusu mashandiro atinoita pachipfeko chemunhu kana kuti zvipfeko zvemunhu zvevanhu tinoudza munhu ari kwaari ari kusouth africa kana kuti ari kubotswana kana kuti ari kuamerica kuti tora chipfeko chemurume wako ita so kana pasitorina chipfeko chacho tinomuudza zvekuita kunyange nevhu repamba sismeli munoziva here kuti tikatora ivhu repamba pamunogara imimi tikakuudzai zvinhu zvekuita nevhu repamba pamunogara ivhu iroro rinokonzeresa kuti kunyange pamba panga paine zvinhu zviri kufamba hazvina kuuya physical hamuna kuzoona namaziso enyenyama but zvinhu zvakauya mumweya saka tinogona kushandisa ivhu iroro kuti zvinhu zvisakunetse tinogona kuroyonora munhu ane tsoka yakanokorwa isusu tataura nevhu rekumba kwenyu kuti tora ivhu isai mumvura itai so but dambudziko redu nderekuti pakanzwikwa nyaya yemvura pakanzwikwa nyaya yehari yakunzi marine spirit toregedza kumwa mvura here nekuti kune marine spirit atiregedze kumwa mvura munomboziva here kuti ndinoshamisika nevanhu vazhinji vamwe vanhu vanotaura kuti ane marine spirit ane chakati vachitaura vanhu vachitokomenda kuvanhu pafacebook anditi kune vanhu vari kubatsira vanhu vane mari vane mashavi enjuzu but munhu iye akabatsirwa nemunhu ane shavi renjuzu haaone zvaapiwa anoombera maoko adii kuramba mari yacho munomboziva here kuti kune makambani evanhu vari kuranwa nevanhu vane mamarine spirit ndiani akaramba kuti handidi kusenzapo pane marine spirit but ukabata hari uri munhu wamwari panoonekwa marine spirit nevamwe vanhu vamwari vanokuti imarine spirit iyo iri mubhaibhoro but mvura iri kumwiwa anotoenda kurwizi kunogeza unotomunzwa chiti nandakaenda kudubai nandakaenda kwakati ari mumvura mvura yekudubai haina marine spirit but sei zvaitwa nemunhu wamwari kunzi chakati isusu manje chatinotenda ini nemudzimai wangu hatina kukwana kana tikaudza munhu kuti tora chakati tora chakati whether vanhu vachati chii isu hatina basa nazvo takatotenderana kuti chataurwa namwari kuti tiite ndo chatinoita hatiteereri kuti vanhu vati chii
Mandizo, atiterere kuti vanhu vati chii, ende atiterere kuti vanhu vari kukomenda kuti chii. As long isusu naMwari wedu titori right, titori right. As long vanhu vachiwana matestimony. As long vanhu vachitestifya, titori right. Because same people vanotestifya kuti hei n'anga i what what, vari kuenda kun'anga chaidzo dzinozivikanwa, vachinorarako. Vachinorarako, vachinoombera pan'anga. Isa butsu vachisvipirwa mate pamusiwo peng'anga. But akauya pana pandanga kutaura in'anga ichi iyo vane madumwa muchiuno vakasungirira zvuma muchiuno, but hapana akataura kuti vane zvuma muchiuno. Handiti saka chinhu chatinotenda ndechekuti kana Mwari vatituma isusu kuti tishandise chimuti, munoziva here kuti Jacob anohwina pfuma yaLabhani nechimuti, anoveza chimuti okanda muzvipfuyo mumvura yezvipfuyo. Zvipfuyo zvaiti zvichimwa zvaiita magwapa nokuda kwechimuti. Elisha anoshandisa plate kurunga mvura yaivava, but ndinoona munhu achitaura kuti hey munoshandisa plate, hey munoshandisa chi, hey rice munozorishandisire, hey plate white munozorishandisire imarine spirit. Akuudza kuti imarine spirit, Elisha akashandisa plate imarine spirit. White chimuombera, hey ndini prophet Elijah, ndini prophet chakati. Muprofita akaenda pamusoro pechitunha kuti chitunha chimuke, but hapana akambotaura. Munoziva here kuti mukumba kwenyu kana munzi maita dambudziko hanzvadzi yenyu yashayika, moudza munhu waMwari kuti hanzvadzi yangu yashayika, ndoti mirai ndipinde mumba, imi mosara panze. Ndoenda mumba mune chitunha, mondiona ndiri pamusoro pechitunha chakafa. Sisimeli, munondiita sei? Munondiita sei? Mondiona ndiri pamusoro pechitunha chakafa. But zvakaitwa muBhaibheri, same people, hapana ari kukomenda, hapana ari kukomplena kuti ko munhu waMwari anoendere pamusoro pechitunha. Akaenda 3 times, aidzika onomirapo, odzoka futi ozvambarara, omira 3 times vanhu vakatarisa. Saka deliverance, kana uri eprofet, kana munhu ari muprofita, zvaaudzwa naMwari kuti aite ndo zvaaudzwa naMwari. Handitika saka isu takatotenderana kuti mai mwana kana deliverance tikatoudza munhu chakati ndo chatinoita. Hameno kuti kana mapanzwisisa sisimeni. Aiwa ndakabata, handisi vaiatokutera, saka daiatokuparikana kuti muyakutsanangura. Handisaribvangu nemuvhido muviri ndisati vaprofita vanhu ari kutwai tiprofiteya. Vanhu varida kuprofita. Vada kuprofita, asi ndisati mava vakubvunzai, ndida kumbokubvunza mubvunzo muviri. Ndimbondiudzai vadynamis kuti kune vanhu varo ndomuka mazuva apfuura pavakanzwa ndichitaura kuti chinange china prophetess bhotikata panapa, vanhu vakamanya kuinbox kuvazhinji vacho vachitaura kuti vedu weka simeri ini ndichindovasiva hangu asi vamwe havazivi ndaingonzikanda idziri nyaya. Mukochani munogona here kudzigadzirisa kuti zvidzokere kuita panzvimbo? Handiti ndosaka ndambotaura pepe ndichiti zvinoita muyetsvina. Handitika zvinoita muyetsvina. Hakuna munhu akazvarwa achida kuba sisimeri. Hakuna munhu akazvarwa achida kunzi imhondi. Handitika munoziva here kuti nyika yatiri kurarama ine vanhu vari ivhu. Handitika ine mweya iri kutenderera ende inotsvaga kuparadza. Handitika chinoitika kuti munhu anzi ingochani, mweya watopinda munhu iroro rega ritori dhimoni rega rapinda munhu, riri kutodawo deliverance, riri kutoda help kuti munhu iyeye adeliver. Haisi choice iri normal, hazvina kutokodzera kumunhu kuti aiite. But utori mweya uri kutoda munhu iyeye ari kutoda deliverance, whether kuvanhu angashamisira achifamba, but ane time yekuti akarara anogona kuchema otoregreta, but life yandiri kurarama iyi haiite. Anozokaruka futi mangwana amuka akuita zvaaita nezuro. Handi zvakafanana nemunhu anoba, haaziri iye ari kuda kuba, but spirit ikauya. Munoziva here kuti ukaona mbavha kana ukaona murume uyo anoparadza mari kubhawa, ane time yaanotaura kuti varume ndada kuregedza hwahwa, inini handichadi zvekuba, ndada kuita munhu kwaye. Handitika panototangawo gore pepe pachinzi 2020 yatanga nevechi this year, ndoda kuita munhu ari right, handizoda kurarama life, ndoda kuva munhu ari normal. But zvikamubata anoerekana asimuka, zvikamubata anotoerekana apa window remunhu akutocheka baglaba, zvikamubata anoerekana atokubhawa akutoketywa iye ari murume oketywa nevamwe varume. Saka iwo mweya unotongoda deliverance, munhu ari kutongoda help yekuti awane deliverance. Saka upenyu hwatiri kurarama sisimeni hune ende vanhu zvinhu zvavanofanira kunzwisisa. Ndoziva kuti vanhu vanotaura zvavanotaura, ye wati wati, handitika. But chokwadi chiripo ndechekuti kunyange ukataura zvaunotaura, as long uine kwaunobva,
Haumbotadzi one day raunofunga kuti kudenga kuna Mwari. Kune zvinhu zviri kuda Yobu kuti udelivwe. Kune vanhu vaitiswa marombe ivo vakadzidza. Kune vanhu vakuti haungochano wacho. Ari munhu akadzidza. Ari munhu angaine destiny yakanaka. Handitika future yake inge yakanaka. But wakaipa unoona life yemunhu ochinja. Zvinonzi vakadzi vaviri vanga vakavata vese zvifeve zvezvi. Zvinonzi wana anochinja mwana otora mwana mupenyu. Iye anenge atsimbira mwana otora mwana mupenyu. Oisa wakafa. Saka tine vanhu vari kurarama vane madestiny. Ni akafa but kwete kuti ndavo vakapiwa ni wakaipa anditika zvamuno panza nai prophet tsunamisi ndosaka ndati mukazoya ndosaka ndati mukazoya kuchechi saka chinhu chekutanga anditika vanhu vari kuda Yob izvi zvekuswera vanhu vachitaura vachiseka mozaino kuti takabatsira mumunhu ane 45 years asati arorwa kana anomitisa hapana anditi anotaura kuti nanzi ndakaita boyfriend ka one saka chifunga kuti 45 mukatasiri ari kuinbox kongo uya mamanje uyu kudandi yake saka chifunga kuti pa 45 years hazvizi normal but munhu anoenda kuchechi munhu anoti every Sunday anoenda kuchechi kwanoenda but vanenge variko vanenge vachimuti zvichapera zvachanaka but akaona pari kutaurwa zvedeliverance kana kuti pari kutaurwa zvehari omuudza kuti omuprofita kuti zita rawakapiwa ndiri kukonzeresa uri kufanira kudai kuti awane deliverance anoramba kuti mufundisi wedu akazviramba saka nyika yatiri kurarama ine maspirits anoteera ine mweya inoteera vanhu kuti vachinje upenyu vararame upenyu husiriwo sisimire saka munhu anoita ungochani anongoda Yob anoda deliverance yokuti tichibreaka hari nefoto rake owana deliverance Anditi munoziya chinhu chinoitika anditika patino zvakafana nekuti panozvarwa mwana anditi munomboziva here kuti wakaipa unoona kudarika isusu vabereki vemwana munhu ari kuuya anoona chakanaka ende satani chaanogona kuona chakanaka chiri pamwana wako anditi saka modzi yakaipa inogara yadyarwa aidyarwi mwana apedza chikoro kana kuti akura wakaipa unogara wabata munhu achiri mwana mwana utobatirwa iri nhumbu igotanga kunetsa iri nhumbu anditi wakaipa ane nzira dzakawanda dzaanoshandisa nadzo pamunhu vanhu vaive mungati tingavanongedzere kana kuti vanhu vangataure zvakaipa kuti hey, vanofanira kutongwa hey, vanhu vari kuda Yob ndosaka ndati vanhu ivavo handitya vanhu vari kuda Yob vanhu ivavo vanhu vari kuda Yob ndosa ndati panobatwa mbavha tinomhanya tichiirova vanhu vachirova mbavha handitya but chiri kumusunda kuti abe ndo chatisina kutsvaka isusu tazongoona John aba torova John but kune mweya wakagara John watisingakwanisi kurova nezvibhakera kana kuendesa kuprizoni kuchikurubhi hatiendese mweya iwowo tinoendesa John saka dambudziko riripo nderekuti vanhu vaye vakuda Yob vari kuda deliverance kana wazomuwana munhu ari free kuti aizvi zvinhu izvi ukatomubvunza anotokuudza kuti zvinhu izvi ndikuzviita but handizvidi anoda deliverance livwa otowana deliverance owana time yokugarwa naye pasi aine vanhu vari kumuprotekta noti kumupa deliverance otodzokera kumba kune timu yeya futi anodzokera pakare saka anotomboda kuwana time yekuti ambogarwo nevamwe vanhu vachimubatsira vachimukansela kusvikira anormal but taita dambudziko rokuti munhu akadhirivhwa anodzokera onoona shamwari dzake anodhirivhwa obva adzokera kumba kuine nzara ndosaka muchiona kuti jesu anodhirivha murume weye akanga ari kumakuva handitika apedza kumudhirivha anomupa hembe dzokupfeka saka tine mamwe masituations ekuti tinofanira kuti tikabatsira vanhu tikadhirivha vanhu vanhu ivavo vanofanira kumbowana taimu yekugarwa navo pasi kana vachitombobatsirwa for 2 months vombobatsirwa kuti vasadzokere
kushamwari dzavo kusvikira right. Saka vanhu vakadaro vanoda deliverance but vozombowana time yokuva nevanhu vari right vachiprotect vachisimbiswa kusvikira vava normal. Okay, all right. Aiwa mufudzo wangu pesera kusati mapinda profit yenyu vanhu ndeyekuti pane question yandida kuanswer one yaiswa nevanhu apa nditi kuti pangoita clear musati mabvunza question yenyu handitika pane pane vanga vachitaipa vakiti zvoni muri kutsvaga mari zvingori zvemari zvamuri kuita handitika ite marketing strategy handiti ndofunga isu tine vanhu vachabatsira vakawanda vanotiziva vanotiziva handiti but ndine one question sisimeli yekuti izvezvi pa lockdown yatiri hapana asingade mari handiti handi tiri kutsvaga mari pa lockdown yatiri vanozviti vanonamata vacho pane here one akambofungawo mufundisi wake akamendesera 2 kg yesugar zvayo kungonomupawo kuti muri pa lockdown because kumba hakudyiwe bhaibheri kumba hakudyiwe bhaibheri sisimeri hatigare muno muchotanga kudya anointing na apostle dunamis tine vana vanotoda sadza mumba ayo ngataurai nechokwadi sisimeri let's be frank here handitika ndoda kuti ndikuvhurirai pana acts chapter 4 handiti acts chapter 4 paverse 34 ne35 ipapo chete x kana ine ane bhaibheri rakachavhura rake mogona kuti pamwe ravo pamwe hamene chavanyorera rangu iri ndapatika nepink handiti x chapter 4 verse 34 ne35 nor was there anyone among them who lacked for all who were possessors of lands or houses sold them and brought the proceeds of the things that were sold and laid them at the apostles' feet and they distributed to each as anyone had need. Ibhaibheri Acts chapter 4 34 ne35 riri kutaura kuti panguva yaiparidza maapostori ana Peter hanzi hakuna apostol aileka anything panguva yavo hanzi vanhu vaitonotengesa dzimba vatengesa dzimba vogotoya nayo patsoka dzemaapostori vaisa patsoko dzamaapostori hanzi vosheyana according to their needs kana apostori vane vamwe vavari kushanda navo handitika votopiwa kunzi iwe hauna mota tora iyi iwe wetora kana munhu aisvika paextenji yekunotengesa imba sisimeri ukatarisa Ananiya naSafira vakafira mari yavo mari yavo yemba yavanga vatengesa yanga iri chechi yana Peter yaiurayirwa munhu offering kunzi munhu hafa muchechi otonzi d ende munomuviga achiri kuvigwa vasati vapedza mukadzi wacho achipinda achinzi newe wanyepa ende achifa achienda kunovigwa muchechi but izvezvi vanhu vanotarisira kuti kana uri munhu wamwari handiti apa ndichamirira ini nekumirira vamwe vanhu vamwari handiti vanhu vane mentality yekuti kana uri munhu wamwari gara musofa rakaboka usafambe nemota ndokurakidza umwari ndokurakidza kuti wakatumwa kana kuti wakadanwa basa rako nderekunamatira vanhu ndapedza kukunamatira isisimeri ndadzoka kumba tadzoka kumba tese isakasangana ndine chechi ivo vanga vaine chechi bva tazokombaina handiti tapedza isu tadzoka kumba sisimeri takunamatirai takubatsirai tochidyanana here mukati memba bhaibheri bhaibheri riri kutaura kuti none of the apostles lacked anything handiti pane vari kukomenta kuti tiri kutsvaga mari sisimeri tinofamba nemaeclass isu makati taisa dzakatopakwa panze apo tofamba nemaeclass sofa ratinogara takagarira kafiti pasofa sofa ratikagara vanoriziva here takagarira kafiti handitika saka kana munhu achikomenta kuti aiedzotsvaga mari handizive kuti mari yake ane mari yekunditengera eclass here munhu iyeye yekuti anokomenta kuti vauya kuzotsvaga mari ende sisimeri if someone is offering a service to you unozorwadziwa nei kuti upaye for that service I am offering my service handitika I am giving my time I am leaving my family titori nemhuri ndine mwana mucheche ipapa pane 8 months handiti ndiri kusiya time yemwana wangu time yemurume wangu
time yevana yevana vedu vese tiri kusiya time iyoyo tiri kuoffer service yekuti munhu auya ku 1-on-1 tagara pasi newe 1-on-1 tiri kuprofita marriage yako yonaka tinokurwadziwa nei kuti undipe mari kana marriage yako yanaka wangokishaya hope uchihurirwa kana wangochinetswa nezvikwambo zvemumusha menyu unorwadziwa nei kundipa mari kana business ranga risiri kufamba tinoboosta futi mabusiness evanhu business rako rabusa ratanga kufamba chii chinokurwadza kuti prophetess vamwoti nemukakamba mavo vaupgrade kubva vaupgrade kubva paeclass Saka, but vanhu vane mentality yekuti kana tichibatsira vanhu handitika ngative chifundisi kana kuti vanhu vanobatsira vanhu vekudhara kuti ukasvika pamusha pake unotadza kutomwa mvura kapu yakakonywana netsvina yenechikapu chekango chakaita kutsemuka tsemuka akagara pasofa rakajegerwa handitika but gone are the days nevamwe vanoita why muri kuadvertiser handitika but ukaverenga Bible kuadvertiser kauko Vanhu vari kuziva sei zvakaitika muBhaibheri. It's because it was recorded. That is why tiri kuziva. Taakufambiranga nenguva kwane technology handitika kwane masocial media vanhu vane maproblems vari kunzwe ku vanenge vasingazive vanhu vanobatsira handiti saka hatitadze kuadvertiser so that we reach people because the Bible rinoti go ye into the world handiti ndokupinda kwacho ikoko mumasocial media imomo mumafacebook mumayoutube mumawhatsapp we are going into the world we are going into the world kuti sei kuti tibatsire vanhu hatirambe tingori mabva takagarira zvipo bosi tikagarira chipo ndiri nacho handitika unoziva sei kuti ndine chipo but ndikazviadvertiser unobva waziva kuti vane chipo woita sei wobva wabatsirika nyangoti ndingopindurwa vamwe vanhu vanenge vaine mubvunzo yekuti semi taura kuti 1-on-1 imari tinenge tine time tine vanhu wekuti hatingati munhu wese uya mahara handitika tinotobhuka munhu munhu woita sei munhu ouya asiwo vanongotaura havo kudaro vanhu ivavo munhu iye ataura kudaro anotaura kudaro asi zvati munhu yakuapara kuita mahara saka munenge mavabhadharisa kupi papa aini vanhu itai mushe imi macomments echenu itai mushe imi nokuzivai majara ini ndechingokaumba muchingoragirwa mahara musingandibhadhari ndakuda kubhadharisawo muzive kuti ndakuda kubhadharisawo ndoda kuzvawo aiwa ngavakupei sugar sismeri mabva pamunofanira kumwoti kumba kwenyu nai nai vajaira makazeni iwaya madhairisa orait mubvunzo wangakupesera usati maenda pakuti muvaningirire muvaprofiti vanhu ava saka imi mwana vasati vakudza here kuti mushonga wekorona zviri kufamba sei pakorona Sisimeli, paishu ye korona imaita zvakanaka mabvunza mubvunzo iwoyo Sisimeli. Ndofunga mukatarisa panguva ya Jesu, anditi Jesu haasiri yaenyo chagava norwara. Anditi ende kuchipatara dokta hambofaka uya mumba mako kuti naivedue tanzwa kuti marwara pamwe tauya kuzokunokera ipapa paflati penya pamutauni mamunogara no. Anorwara ndiye anotsvaga chiremba. Tine vanhu vataba ndataura nikati mumwe munhu anenge akwanise kuuya pana pakuzokomenta but tine manesis vatabatsira vari kudana UK vakanga vakutorwara necorona tikavabatsira vari ikoko tikavaudza zvekuita they can testify those people anditi vakatova negative zvekutatiwo nemarelationships nevanhu ivavo saka isusu its not our right or our duty munoziva here kuti muchipatara hamubvumidzwe kuti inyi ndingoti ndiri mufundisi ndazvozvinamatira mozviziva kuti zvitori nemapepers nematsamba kuti utoapruvhwa unonziko kana uri kuya kuzouraya kana kuisira vanhu poizeni muhospital hazvitobvumidzwe nemutemo titoriwo vanhu vakadzidza sismeli muri kuona macertificates ayo titori nemadegree panapa haungoende muhospital kuti hanzi wakungonoturika rwoko pamunhu nekuti hanzi ari muhospital bvumidzwe nemutemo wenyika mutemoti hazvibvumidzwe unobuda imomo munhu osara afa zvonzi wanga waizomisira poison zvitori nemarules and regulations and we follow those regulations but kana iwe ine hama yako ine corona uchida kundichallenja ngataura ikini ndine nharo kana pane hatori nehama yake ine corona izvezvi ndichipedza ndoda kuti andibate munhu iyeye sismeli kana aripo ane corona ndikuda kuti munhu iyeye auye ndomubatsira kana akazotendeka odzoka pasismeus diary pano agopa comment
kuti ningi ndakabatsirwa corona ikapera isusu hatichange vanorwara anorwara ndiye anotitsvaga zvakafanana tauya panapa nditya hatiendere vanhu kuma comment section kana kuma messenger kwavo andisombori pamessenger atiendera vanhu kuma messenger kuti manga muchiona Facebook live handina kana zita ranga tombobata panditi handimboendere munhu iyeye kuti ndinoda kuya kuzokuprofita nazvita chakati anouya kwatiri ndiye watinorapa zvakafanana nekudza kuti nhai madivhosi ari kuitika mukati menyika idzi nhai Boltcutter naDunamis madi manamatira madivhosi asaitike isusu watinonamatira kuti asadivhoswe ndiye anenge auya kwatiri asina kuya kwatiri isusu hatimunamatire pamwe haatende mune zvatinotenda pamwe ane zvakewo zvaanotenda mazviri pamwe haatende muhari yedu pamwe haatende mumugoti wedu pamwe haatende mured oil yedu saka hapana patinongonanga munhu kuti tauya kuzokurapa korona kukana asingatende matiri anototi asi munhu yauya kuzondipedzesa saka paishu yekorona sisimeli paishu yekorona handitika pamunhu anenge auya kwatiri ndiye watinobatsira ende tabatsira vanhu vakawanda handiti kana paine ariehe anouya kuinbox tombatsira vari kutouya vanhu tokona vangobasvika itipei namba tipei namba namba muchapiwa guys pakupedzisira vachakupai namba dzavo mozoenda kumainbox right imi ngatimbotangai navanhu vara pane uyo unonzi Shalini Murambiwa amenoti mambomuona here kuti mungamuvheneke here pamweya atwai ndokupromutange onei please ari kuamerica musikana wako imbotangai onaye mumbomubatabata pamweya tipowa kuti zvakamira sei mupenyu wake handina kumuona makanonzani anonzi Shalini Shalini ngeron Shalini aniwe Murambiwa Shalini aniga zvia komenta chiyafamba manje matari kupi ari kunze kwenyika kunze kokuchando chandowo. All right. Atisu asisimeli zvamakutiti size. Atiwanzoda zvikuprofita vana apa. Because vamwana vanenge vada kuya kuzoedza. Unotanga kurambirwa nemunhu wamuprofita chinhu ipapa panti munozviziva. Oita kungada akuda kutokuprova kuti zvauri kumuprofita zvisiri izvo. Tinowanzoda kuti munhu anouya kwatiri. Mukabvunza vanouya kwatiri isusu handitika vanofona pafoni. Totomuprofita isusu we are always on Wi-Fi toshangisa Wi-Fi. Ndofunga call yenyu iri pa Wi-Fi iyi handitika tinoshandisa Wi-Fi munhu akatifonera pa Wi-Fi pedu handiti pa WhatsApp call kana asina airtime ofona WhatsApp call mukabvunza vari kuna UK tinotova profita over the phone totaura naye muchipindurana handitika zvakanaka because mumwe munhu anongokomenta akuda kungokunzwai semamwe makomenta handiti isusu tiri vanhu vamweya sisimeli imi vanhu vese makateerera ndi muri kuzvinzwa handitika ndikuona nemwe foni gaisi sakuva nemakomenti handisi kumaona ndikumaona makomenti enyu ngatiteiso vedu hatisi kuda zvemiedzo handitika hatisi kudazvo zvemiedzo kune vanhu vakawanda ndokunga pana pa3k pa3k ndaachiverenga makomenti ndinemwe foni yandikuona nayo handitika makomenti apa the half half kune vari kuti imimi musamiri profetesa maine bhora ndi vakawanda tangaineni vari kusabhiliva vaya vari kuti imari handitika ei mambomira handitika so that muri varega kuti Thomas handiti muruda kunyatsokuona mavanga mabvuma saThomas handitika chiregai munhu ari serious zvakakuita sekuru vaine kumboya pano vaya muchamaziva vakauya pana pakakwamba vamwe vose vakabvuma kuti chiwa tadii taprofita ndizvo kunze kwevani kuda anga angombotsiwawo kana kuti aida kuedza handizivi saka vanhu vari serious chaiwo chaiwo vari serious ndokona malavu nemacomments enyu apa nemalikes enyu vakawanda vacho vaserious ndo vanhu vatiri kuda kuti vataure chete vabatsirwe kana iwewe usini kubvumirana nazvo guys ingo nyarara vari kuda kuziva zvavasina problem nekuda kuziva kana zviri deep vanozodzwa kunzwa kuinbox zviri trivial vanongoudzwa ipapa handitika so yes guy kana musiri kubvumirana nazvo ingogarai marava marata mongoteverawo muchionawo kuti chiri kuitika handitika right hamena kuti ndogoda kutanga here vakamaje vawanda vakuti tangaineni vokutoonawo here moda asi vava chivota vanonzedzapa ndokuzivaini makazeni ndokuzivai madairis saka profetesi munoti mungatokwiza bipinda kundokuzivai hangu muri vanhundokuzivai ndovaziva vanhu ivava iye zvino vakuita one ava malavhu namalikes ogaoka vakuda kuprofita asi vapeiki vachitaura zvavanoda pane chishongoyi muri kumuona anonzi chishongoyi avava kundifonerade vakundifonera igobira kundifonerafoni yangu vari kundifonera maprofiti vamafoni yangu vari kundifonera musandifonere inini macomments isimeli macomments handisikwanisa kuverenga because ndiri kuita Facebook live neiPhone saka idiki saka tikumawedzi tacho tikudiki ndiri kure asi kukwanisa kuona makomenti evanhu
Pane akanzi chishongo chishongo. Hamenoti munogona kubata here baba vangu rati ataunde umwe kuti ataura kutanga please ndibate yangu. Kwete makanzi simpi yavimbai jeje uyu. Andichika kwete havakawandisa vari kuti tine inini ndisi musandikanga mwe ndiniwo please ndibate iwo. Vari makomentu. Amero kana tingonoga ini pane vamwe kana mune makomentu amuri kuona ari kuti vakatowandisa ndisina ndo vato vakatowanda vari kukomenta kuti tanga ineni. Ngonoga iwo vamanonga chimbowa kuti haufa. Ma isusu tinoda kuprofita wamuri kuda kuti ti wamuri kuti profite wacho. Shalini murambio. Ndiyo anataka kutaura ya Shalini murambio. Uyu ari amati ari ku UK. Achiripo here because anofanha kuzokomenta ka achidaira. Ndati aripo here pama comments aripo here pama comments bari che ya chekutanga aripo majeni andikwanza kupina ini ndimi ndokwanza kupina ikoko eh good anditika ah because isusu ha matanonzisa mei nani Shalini. Mirande the screen mirror. Shalini murambiwa. Eh mamora. Ah funyangwa isikona. Rege vango profit. Rege nditaura. Sichi profit. Komenda nditi mumudzo chinhu chekutanga charufana kunamatira nditika eh chinhu chekutanga chatirufana kuti anamatire kana kuti chatiri kuda kuti anamatire nditika handisanda muona bari ndakutaura nditika mumudze kuti anamatire because I see attack nditika but that attack is aizi paari bedzi bari I attack iri mu family mavo nditika but I see attack ichizo I don't know kuti iko zvino zvibari ndoda kuti anamati especially ku side remarriage because I see a evil arrow but evil arrow ichi attacka ku area ye marriage zvokuti anozopedzesera a munhu akuverenga kana kuti dzimba dzabuda kuti no ndakapinda first marriage ndikabuda ndakapinda second marriage ndikabuda but iri attack iri kubva ku family kwa baba vacho that attack ichicha kunge sort of a case mu family mao anditika ndofunga andisandaona kuti pane ari kukomenda kana kuti Shalini uri kuti chii Shalini ndoda kuspindura wega iwe kuya zvati ini newe toziva iwe neni toziva vari kugona here kana kuti havasi vagona here kana kuti havasi bvuma ndikona makomenta ako chikoti amhiye kana vakutsa ichavakotsa kana vagona ichivagona iwe neni tinoziva Shalini ndakutarisa komenti yako komenda tinzwi aditi maona manje Fona fa fona kwa profit. Na yo Shalini uyu akachandini murambi wangu kumona
handisi kuiona izvo chingotaura manje vakavanonetsa aingofanira aenda achibvuma nokuma vamakomenti vanhu vari kumuona handikwanisa kupina manje ndinachigona kupina ndapina makomenti ake chingotaura saka chinhu handitika ndosandataura ti we need to pray because I see attack handitika munoziva here kuti mumwe munhu anogona kutaura kuti chinhu chandati anamatira handiti prophet apostle so I think tunai namba dzenyu kana mapina namba dzenyu imi mandika vanhu vari kufonera pafoni yamu inayo ipapo Mirai. Gai, vanakutwa ido siva Shalini, andizi Shalini guys, munhu akanguya ku inbox kwangu. I don't know Shalini, ndakanguya ku inbox kwangu, I don't even know.